Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Hanzi elo mukomanashi, inini ndakaroorwa, asi kuti zvekuita mabasa epamba handitokwanise kuita nekuda kwekuti ndakakura ndiri spoiled zvakanyanya. Hapana chandaibvunzwa ende hapana chandaitendedzwa kuti ndinge ndichiita kunze kwekungodya chete. In our house things were like that because tainge titoriwo nemamaids edu, ende mumba macho mandainge ndakarara, like I mean muspare room mangu, ndaingomuka then ndobva ndadaidza maid wangu obva aopena even my windows and stuff like that. Ndaiti kana ndapedza sometimes ndobva ndazongodzokera ndobva ndarara so that she can have the time yekuti ange achiprepare my breakfast. Kuwacha kungava kuri hembe dzangu including my panties angu ndiye aingomawacha. Sometimes even pama weekends I'll have to go and call her so that she can watch for me. Ndo zvatakangokura tingori as a family. Zvokutoita basa hazvina kana kumbobvira zvandipa stress sezvo my parents were like vanhu vaiva nemari dzavo. Semunhuwo ndakazosvikawo pakuroorwa, ndipo pakabva patangira nyaya yese. Habi wangu iye haatombodi kuti ange achiwacha mamini briefs ake. Anoti inini ndini ndinofanira kunge ndichimuwachira, apa inini ndinofanira kuwacha angu ende iye anenge achida kuzowachirwa ake. Ndanga ndakambomuti, is it not okay kuti paya paunopedza kugeza, someone who is responsible, unofanira kuti unge uchizviwachira mini brief yako like zvandinoita. Now that I am grown up, handidi kuti maid wangu wandiinaye ange achindiwachira mapanties angu. I want my private stuff kuti zvinge zvichiwachwa neni. So as my husband, I don't think kuti inini ndinofanira kunge ndichiwacha mamini briefs ake. Is it not an easy thing kuti paya wapedza kugeza then wobva wangowacha mamini briefs ako wobva wangoyanika just like that, than kuti munhu anenge achingopaila zvinhu izvozvo obva ati the day ramunenge muchiita laundry ndo paanenge achifanira kuzowachwa mamini briefs ake. I don't think kuti we can roll like that. Kana pari panhau dzekubika mukoma, nditori nedambudziko. Kubika kwacho handitogone. I have tried so much kuti ndinge ndichionawo matutorials akasiyana siyana aripo painternet, especially paYouTube. I have tried but hazvimo mandiri, no matter how much I try. Now zvandakazotoona ndezvekuti as much as my husband loves me, zvaanoita ndezvekuti kana ndikabika iye haadye, anobva ati haugone kubika. But I don't think kuti kana uchida munhu you have to be open like that. Like now ndingamuudza here kuti zvese zvaunondiita pabonde hazvindifadzi. Handiti kana matova murelationship munofanira kuita muchitohadhirana like izvozvo zvekuti kunyangwe pabonde you can feel kuti izvi zviri kuitwa nemurume wako hazvisi kana kutombokuitira, but so as to please him unongoramba uchingomanikidzira like zvinhu zvose zviri bo. But iye on his side he is so unsensitive towards me. Kana chandinenge ndangotadza, if I don't perform any duties, anobva ati saka chandakakuroorera chii? What is the reason yekuti ndinge ndakaendesa mombe kumba kwenyu when you can't even perform your duties? But marriage is not supposed to be like that. Iko zvino dambudziko randava naro nderekuti iye ari kundiaccuse achiti saka kana ukazotorerwa murume wako namaid, ziva kuti ndiwe uri kukonzeresa zvose, because maid uyu ndiye ava kutobata mabhurugwa angu emukati, saka she is almost like a wife to me. But munhu uyu wacho munhu mukuru. I don't think kuti zvingaenderana kuti nezera rina maid wedu zvobva zvanzi vanotoita mukadzi nemurume. Ende chose chinotaurwa naamai ava vanotishandira, iye murume wangu anobva aita kuti inini ndinge munhu ari wrong, ende ane kamwe kakungondisema so kaava kuita murume wangu kungonetsana chete. Anobva atondiudza kuti iwewe you are just a mistake, hongu takachata zvedu. Kwaari ndava kutoona kuti hapana kana chakanaka chandinombomuitira. He is so unappreciating. Zvimwe zvinhu ndinoitawo ndichitoti ndazama kufadza murume wangu, but anobva angoti this is a mistake. Chese is just a mistake. Ndakasvika pakuzoudza murume wangu kuti
pano handichadi maid. Pandakati handichadi maid, iye akabva ati kwandiri, kana ukadzinga munhu anozvitamburira kudai basa, don't you think kuti Mwari vanokwanisa kukurova neshamu yakaomarara? So ndakabva ndangosiyana nazvo, but the context yacho yaakazviita nayo, iye ainge achiti Mwari vanokwanisa kutokudestroyera your marriage. Pandiri kuda help ndepekuti, why is it murume wangu pese pandinongotaura about the issue yekuti ngatimbomisai amai ava basa, iye anobva atopinza our marriage mukati, izvo zvekuti Mwari vanokwanisa kutokudestroya marriage yako nekuti amai ava, she is doing everything chaunofanira kuti iwewe unge uchindiitira. Ndakasvika pakunetsana naye ndikati, what are you trying to say? Kasi uri kuzama kutaura kuti kunyange mumagumbeze munotopinzana here? Iye akabva ati no, nezira ramai ava, do you think kuti ndingapinda mumachira nemunhu mukuru akadai so? Mukoma, ndinokumbirawo kuti mundiposterewo nyaya yangu kune vedare please. Issue yakaita so ndingaihandla sei? Vedare ndo message yandatumidzirwa nemwanasikana uyu. Zvakangoma hazvo veduwe, asi ngatitaurei naye mucomment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii mukomanashi, inini ndakarwadziswa nemurume kusvika pekupedzisira. Ndiri mukadzi akarorwa, ndokubva ndaita vana vangu 2. Murume wangu ainge asingachashandi, ndini ndainge ndava kutomutsvakira mari yekuti inini naye tinge tichirarama, ende ndini nyakumutsvakira mari yekuti atange business iro raainaro pari zvino. Akanga ari munhu ainge asingadi kushanda, munhu wekuti aingomuka akarara, but handizivewo kuti chii chakaita kuti ndingomuda akadaro. But pese apa ndini ndainge ndichingomira sababa mumba, ende handina kumbobvira ndaita mweya wekuda kuti ndinge ndichimupopotera kuti why uri munhu asingakwanise kumukawo sezvinoita vamwe varume uchienda kunotsvaka basa, oro kuitawo tumabasa tunokwanisa kukupawo chero mari zvayo kunyange iri shoma yekuti tikwanise kunge tichirarama sevanhu vainge vava nemhuri. But iye airamba. Inini ndakazowanawo basa ndokubva ndatanga kushanda. Iye murume wangu kana kumbopfakanyika ainge asina kana zvaaiita, kunyange rent chaiyo ndaitotambudzika kuti ndinge ndichibhadhara rent. Zvinhu zvainge zvakandiomera, kunyange pamba pacho patainge tichigara tainge tatopiwa notice ndokuzototaura nalandlord. Ndakati ndataura nalandlord wedu akabva abvuma kuti zvatichaita ndezvekudai, ndichati pamari dzangu dzamunondikwereta muzopota muchindipa mbichana kusvikira mapedza chikwereti changu. Dzimwe property takabva tatotorerwa, but ndakati ndataura nalandlord paakaona zveshuwa kuti ndainge ndichida kupedzisa mari yose yatainge tichishotesa kwaari, akabva atidzorera mubhedha newardrobe yedu. Apa zvinhu izvi ndini ndainge ndakazvitenga, but mukoma kurakidza kuti shuwa munhu anenge aine zvaanenge akajegera, ndakati ndabhadhara shoma iyoyo mari yandainge ndabhadhara. Murume wangu ndakatowana kuti ainge atonokumbira chingoro ndokubva anotora property iya yatainge tafano kubatirwa nalandlord. Ndichibvawo kubasa ndakatowana kuti munhu ainge atoita order mumba, atochinja order. Murume wangu kana kumboti maita basa maendawo mukanobhadhara mari yatanga tichikwereta kuna landlord, akatongoita kunge everything was normal. Ndakabva ndangosiyana nazvo, asi pane umwe musi wandakazombomuti, ko kana makawana simba rekuti munotsvaka chingoro kuitira kuti munotora wardrobe kwa landlord iyo yatainge tabatirwa na landlord, ko munotadza nei kuti tiunganidze mari tobva tatenga chingoro moitaka zvekutengesa mafruits mutown kana kupota muchijegera vanhu zvinhu zvavo kumabhazi? But iye akabva ati izvozvo handizvikwanise, plus ndiri munhu ane chipo chake, handifanire kuti ndinge ndichitambisa chipo changu ndichiita izvozvo zvauri kutaura zveujega. Ndakabva ndangosiyana nazvo. Ndisati ndawana basa ndakanga ndava kutozivikanwa nekukumbira mudzishamwari muhama idzo dzainge dzigere padhuze nesu. Vainge vava kutoziva kuti munhu uya kana auya anenge atouya kuzokumbira, hakuna chimwe chinhu chinenge chambofambirwa. Ndaitosarudza kufamba netsoka ndichifambira dzimwe hama dzainge dzichigara kure kuti inini nemurume wangu
tikwanise kuwana zvekudya. Asi ndakazotosvika pakuti kana ndikasvika kwacho kwandinenge ndashanya, ndaizotonzwa vanhu vava kutoti wani zvamune munyama, matosvika tava kutoda kutobuda. Ndo upenyu hwangu hwandainge ndava kurarama. Mumaraini maiti kana pakasara zviya zvinenge zvasara panenge pabikwa, ndini ndaingopiwa. Dzimwe nguva waizotongonzwa vana vatumwa wobva waudzwa kuti tanzi tiuye kuzokuudzai kuti tava kuda kusuka mabhodho, hapana here zvamunoda? Nekuti mabhodho awa akagara asukwa, zvose zviri mumabhodho imomo zvinobva zvangopiwa imbwa. Inini nevana vangu taibva tamhanya toenda tonokokorodza, angava ari makabhiji, zvingava zviri zvimasadza zvinenge zvasarira panhamo, taibva tangotora. Ende ndaiti ndikatora zviya zvinenge zvasiyiwa parufu, inini nevana nemurume wangu taikwanisa kutomborarama. Murume wangu aiva munhu ainge asingambonyari, nekuti ndaiti ndikauya nemakabheji iwawo anenge akabikwa either ari mumaplastic bag kana kuti mumai, iye aibva atoti zvitori nani kuti tinge tichitora masaga tobva tatofusha muriwo uyu wamauya nawo kuti tikwanise kumborarama kwekanguva kakati tisati tawana imwe mari. But mari yacho yaanenge achitaura, anenge achirevera mari inenge ichizobuda musamba dzangu. Ndakati ndawana basa, ndakatanga kubhadhara zvikwereti kusvika zvapera, ndokubva ndatanga kuchengetedza mari, sezvo murume wangu iye ainge achiti ane chipo chake chekuti akatengesa zvinhu zvinenge zvichifamba. Takati tachengeta mari, murume wangu ndokubva ndamupa mari iye akabva ati anoda kuitawo zvekuhodha mabhero achitengesa. Ende for sure murume wangu anorakidza kuti mumaoko make mune zvirimo, nekuti takati tahodha bhero rekutanga akabva atengesa zvinhu zvedu zvikabva zvaita. Akabva ati ari kuda futi rimwe bhero, ndokubva taunganidza mari, ndokubva tatenga rimwe bhero. Ende zvinhu zvakatifambira, handidi kunyepa, tainge tava kutoraramawo kaupenyu kainge kari nani. Takatanga kuunganidza mari, takati taunganidza mari ndokutengawo kwatakaita stand, ende ndiko kwatigere pari zvino takangomisawo chi1 room plus tine chitakshop chedu chatakavhura kuma new stand ikoko. Zvekare kuhanzvadzi yemurume wangu anogara kumbare uko ane imba kumbare ikoko, ndakabva ndavhura zvekare chimwe chitakshop ndichiitira kuti tijoinidze uko nekoko. Saka murume wangu kumbare ikoko ndo kwaainge ava kuswera achitengesa, nekuti akabva ati vatete handivatembi, vanokwanisa kuzoba mari yangu inenge ichipinda kushop ikoko vachipa mukwasha, because mukwasha munhuwo anofarira doro nembanje. Saka murume akabva ati zviri nani kuti inini ndinge ndichiswera kuchitakshop ichocho chekumbare. Mukoma dai hangu ndakaziva, ndingadai zvangu ndakaenda ndichinotengesa ikoko kumbare, nekuti kumbare ikoko mukoma ndo kwakazobva mukadzi uyu wechi2. Murume takati tashanda ndokubva tazoendawo muvanhu vaya vanotengesawo motikari masecond hand, ndokubva tawanawo chimotikari chedu chisecond hand chainge chatiperei zvacho, but takabva tatanga kuchitengerawo mapatsi tichichimaintaina kusvikira motikari iyoyo yakwanisa kuzomira. Nanhasi motikari iyoyo inofamba, ndo yatainge tava kushandisa tikati tiri kuda kubuda kunohodha, ndo motikari yatainge tichishandisa. Semunhu ainge achiziva munhu wake, ndakabva ndashingerera inini ndikabva ndanotora license, nekuda kwekuti murume wangu iye ainge asingatodi kutora license iroro. Waiti kana ukamuti handeika muende munonyora learners, aibva angokuudza kuti mari yacho haisati yakwana. Saka pese apa tainge tichingoita zvekungohaya vanhu vanoti driver. Saka ndakabva ndaona kuti evo mari dzacho dzatiri kuburitsa tichibhadhara madriver dzakawandisa. Ndikabva ndati izvo zvacho zvekudriver motikari zvinonetsa here. Ndakabva ndaenda ndokubva ndanonyorawo learners racho, ndokubva ndadzoka. Saka ndaiti vanhu vaya vatinenge tichihaya vanenge vaine madrivers license avo, inini ndini ndinobva ndatanga kudriver ndichidzidziswa kuti apa unoita so, apa unofamba wakadai so, kusvikira ndava kutoziva. Saka pese apa motikari ndini ndainge ndava kufamba nayo tichitengesa, tichihodha, tichiita sei, iye anenge akangogara pasaidi achingobata mari.
chake chete anenge achingoda kungobata mari. Saka iye akabva azouya kwandiri ndokubva ati ndanzwa kuti vanhu vari kuita zvekukandirana round. Apa ainge achitaura zvekumbare ikoko achiti kune vanhu vanoita zvekukandirana round. Ndakabva ndati alright, paripo. Akabva andiudza mari dzacho dzainge dzichidiwa pamaraundi acho ainge achikandwa ikoko. Ndokubva tatanga kukandawo maraundi. Sezvisineiwo mukomanachi, mukutenga nemukutengesa tinewo umwe munhu watakazobatisa uyo ainge atiudza kuti ane mikoto yezvimwe zvinhuwo zvatainge takuhodha tichitengesa but zvisiri pamutemo. Saka takabva tanyudzwa zvinhu zviya. Munhu uya akabva atiudza kuti ainge asungwa nemapurisa. Munongozivawo zvinhu zvinenge zvisiri pamutemo hakuna kwaunokwanisa kunomhangara. Apa tainge taburitsa mari yakati munhu uya ndokubva angotinyudza tikabva tangosiyanawo nazvo. Mukoma apa kuti tiregedze raundi tainge tisingakwanisi nekuti tainge tava padhuze kuti raundi iyoyo inge ichidzoka kwatiri. Ndakabva ndataura nemurume wangu ndikabva ndati sezvo isusu tisisina mari yekuti tirambe tichingohodha plus raundi plus chikafu mumba hatisisina. Apa tiri vanhu vari kuzama kuti tinge tichivaka. Zvatava kuita ndezvekudai, ngatichitengesa motikari iyi kuitira kuti ikwanise kuti jega. Saka iye akabva ati hazvinetse mudzimai wangu, pane munhu wandinoziva kumbare ikoko anokwanisa kutenga motikari iyi, kana kuti iye anoenda obva anotitengesera motikari, iye chaanongoda ikomisheni chete. Ndakabva ndati zvakanakai. Ndokubva tatora mapepa aya sezvo ivo vainge vari murume wemumba mukoma. Patakatenga motikari iyi, patakanochinjisa mapepa emotikari, takabva tangoisa motikari muzita mavo. Saka ndo vakabva vaenda vakabva vanotaurirana nemunhu uya. Usiku vakabva vadzoka vakabata mari, but vakabva vati mari ndapiwa hafu. Imwe yacho ati kana motikari iyoyo yatengeswa ndo paanozondipa mari iyoyo. Mukomanashi mari iya yakauya takabva tangoenda tikabva tanopecha kuraundi because mari dzacho dzainge dzichidiwa kuraundi dzainge dzakatoti tainge tatoshoterwa ne1000. Saka takangotora mari iya hatina kana yatakambotapudza ndokubva tangoendesa kuraundi. Mukoma pari zvino ndiri kunetsana nemurume wangu nekuti after zvose izvi zvaitika kuti mari yemotikari ichibuda zvava kunetsa. Iye ari kungotsika-tsika. Handichazivi kuti pakadai so ndopafambisa sei. Motikari iyi takaitenga tiri tose, but patakazonochinjisa motikari yacho ndakabva ndaisisa motikari iyoyo muzita remurume wangu nekuti ndainge ndangozviudza kuti kana ndikaisisa motikari iyi muzita mangu ndinenge ndabvisa murume wangu chiremera. Mukoma please ndibatsireiwo, hapanawo nzira here dzekuti ndinokwanisa kubatsirikana. Takati tapedza kutengesa motikari ndo pandakabva ndatanga kuziva kuti kumbare ikoko atova nemhuri, ava kutogara neumwe mukadzi waari kugara naye. Ndokusaka kusisina chiri kubuda kuchitakshop icho chatakaisa kumba kwavatete vanogara kumbare, nekuda kwekuti mari yacho haichakwani kuti ange achibhalansisa kuno nekumhuri yaava nayo kumbare ikoko. Mukoma handizivi kuti ndingabatsirikana sei. Hakunawo here munhu anokwanisa kundigadzirisira nyaya iyi pachivanhu so that ndisarasikirwa nezvose zvandakashanda ndichishandisawo ziya rangu. Chiri kundirwadza ndechekuti umwe munhukadzi ava kungouya kuti ange achizodya zvose zvandakashandira neziya rangu. Vedu wee ndibatsireiwo. Vakandiudza vakati inini ndini ndisina kukwanisa kukasika kungwara, hanzi ndaifanira ndakanyorerana pasi nemurume wangu pose apa patainge tichibatsirana, nekuti pari zvino kana ukamubvunza kuti ko uko kumbare mari iri kubuda patakshop iri kumbofamba sei, iye anongokuudza kuti mazuwano zvakasunga. Vatete vekumbare ndakazosvikawo pakuvabvunza kuti nhai tete, ko bhudhi venyu mari yose yavari kuswera vachitengesa ikoko iri kuenda kupi? Ivo vatete vakabva vandiblutika, vakabva vazongondipindura vakati ndakaudzwazve namukoma vachiti imimi ndimi makatoita kuti vange vachiuya kuzomanija takshop, hanzi makati mukuasha munhu anofarira doro nembanje, saka mari
yose kana tanga tirisu tainge tichikutengeserai mutakishopu menyu taizoshandisa mari iyoyo kunwa doro nekusvuta mbanje. Saka hapana kana chandinotomboziva. Mukoma please ndibatsireiwo kuti pakadai ndopafambisa sei, nekuti zvatakaita kutakishop yekumbare takabva taisa zvinhu zvakawanda sezvo kuri kunzvimbo yekuti kunotengeseka. Uku kwatiri kuma-new stand kangoriwo katakishop kaikuti tinongowanawo mari yekuti inini nemhuri tinge tichirarama. Saka ndiri kuona kunge apa ndatovharirwa panze. Please ndibatsireiwo mukoma Nashi. Vedare ndo message yandatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Please ngativabatsireiwo mucomment section. Asi I think kuti zvinhu zvakakosha kuti kunyangwe muri mumarriage kana muchida kuita chinhu chihombe, nyoreranai pasi, nekuti munhu anokwanisa kungomuka akachinja. Vadiwa vateereri, ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.